panguva ine pari kune constitution 2030 nemaconstitutional amendments ndo the talk of the streets, ndo nawo dziri kutsviriridza vanhu vachikurukura pavari kufamba mumabhazi kana pai kuri kuonekwa kunzi vanhu vari kukurukura parawo dzemaconstitutional amendments vachizama kuonesana kuti ndizvo here zvinofanira kuitika. The worst part of it tiona kuti ZANU-PF ichida kuatena the 2030 amendment pasina kuendwa kureferendum. Musapinda mashoko buda panguva inoyi onekwa kunzi VP Constantino Chiwenga remains the people's general. Don't subscribe or like on the bell icon. Makomishana poster VP Constantino Chiwenga and wife by Heroes Eka Budanyira Chiti. Baba na mai Chiwenga the people's couple. Zvaizvozvi ndiyo couple iri kurira iyi. Vanodiwa zvisina kana force, no drama, no kubhadhara mabloggers, no kutyisidzira, just kungodiwa zviri natural. Couple yenyika ndo mashoko anobuda panguva ino achitaura naIsaac Makomichi. Panguva ino kuri kuonekwa kunzi Zvigananda zviri mu the ruling party ZANU-PF. Panguva ino kuri kuonekwa kuti vari kuzama nepavanogona napo kuti vagotenga influence through maluxury, zviri luxury, angava mavehicles, dzingava mari nezvimwe zvakadaro. Kuri kuonekwa kunzi kune mabloggers kana content creators who are being paid. Some of them were suspected ndivanotemba muliswa vanoonekwa kunzi aiwa vanogadzira mavlogs kana mavideos vachiuya vachitukirira VP Constantino Chiwenga. But VP Constantino Chiwenga aiwa havasi kutaura kana anything, havathreateni kana anyone. Madevelopments ari kubuda panguva ino kuri kuonekwa kunzi he remains the people's general. Zviri kuitika panguva ino iri kuonekwa kunzi tiri kuona kuti the ruling party ZANU-PF, especially the Zvigananda faction, panguva ino yatotanga kutokaunda the 90 days. Aiwa panguva ino papublisher their bill kuti igopasiwa as a law. Pinda comment section yedu dzafungura aim kuti kudiva musoro pechitiko ichi. So subscribe or like, chat on the bell icon.